Mhuri yaZimbabwe mufaro mukuru kusangana nemi zvekare kwatiri kuita pano pachannel yenyu yatinokupakururai nhau dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Padandemutande pari kuratidza kuti vanhu vane kusurukirwa kukuru, vanhu vane kuchema kukuru zvichitevera nyaya yemutero mutsva withholding tax yakaintroducedwa nehurumende yenyika yeZimbabwe pasi pemutemo weFinance Act wegore ra2026 uyo uri kunzi hurumende ichazenge ichibata 15% withholding tax iyo yakaintroducedwa kuma-foreign digital payment platforms. Naizvozvo zvazviri kureva ndezvekuti pese pauchatransacta nemacompanies akaita seNetflix, Facebook, Spotify, Starlink, mutero iwoyoyo uri kubatwa, kureva kuti zvava kugozha, zvava kudhura kutenga Starlink kutanga mumwedzi waJanuary 2026 nekuda kwe15% withholding tax yakaintroducedwa nehurumende yavaEmmerson Mnangagwa kuburikidza negurukota rinoona nezvekufambiswa kwemabhizimusi pamwechete nebudiriro yeupfumi. Vamutule Ncube ndo mashoko atakabata mhuri yeZimbabwe panapa. Mukutanga kwegore taiona padandemutande reX vanhu vachisheya mascreenshots emamessages akanga achibva kuma-respective banks. Mamessages akanzi dear valued client, kutanga muzuva rakati bhengi rako richazenge richibata mari yakadai paevery online transaction ichaitwa kubva musi wa5 January 2026. Ndo mamessages akaresivwa nevanhu vakawanda mukupera kwemwedzi waDecember pamwechete nemukutanga kwemwedzi waJanuary gore ra2026. Vamutuli Ncube vakanga vachikomplaina zvakanyanya nema-online companies ayo avaipomedzera mhosva yekuti vari kukohwa pavasina kurima, vari kukohwa pavasina kudyara. Naizvozvo vakatsvaka nzira dzekuti vanofanirwa kunge vachivakohwera zvisinei nekuti vanenge vasina kudyara. Asi izvi zvataridza kuti zvagozhera vanhu vakawanda vemunyika yeZimbabwe avo vari kuchema padandemutande. Pari zvino zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe zviri kurarama padiki nekutambudzika nekudzodzikana zvowedzerwa zvekare kutemwa netax iyo yataurwa nevanhu vakawanda kuti hurumende yashayiwa hanya neveruzhinji. Vamwewo ndivo vari kuti kana zvadai mutungamiriri wenyika negurukota rinoona nezvekufambiswa kwemari munyika nebudiriro yeupfumi Vamutuli Ncube vanofanirwa kuresigna. Vamutuli Ncube vakanga vachikomplaina nemacompanies akaita seNetflix, Facebook, Spotify pamwechete neStarlink yakauyawo pari zvino kuti vari kupa maservices munyika yeZimbabwe without paying revenue, vasingabhadhare mutero kwakatsekera. Naizvozvo ndipo pavakasvarudza nzira yekubata 15% paevery transaction inoitwa nemacompanies iwayaya. Izvo vakati zvakanga zvisiri kuitira nyore macompanies emuno nekuda kwemacompanies akaita sana Facebook, nekuti emuno anenge achibhadhara mutero asi ekunze asiri kubhadhara mutero. Naizvozvo vari kuti mutero uyu ngauchibatwa direct nemabanks pakunge uchitenga kuburikidza nemastercard pamwechete nemamwe maservice providers akaita sana EcoCash, One Money, mari
pari kutaurwa kunze ndo maagency pari zvino ava kushandiswa nehurumende pakukolekta mutero. Zvinonzi pakutanga Spotify neFacebook pazvakambotaurwa panyaya dzekukolektwa kwevalue added tax vakambokomplya vakabhadhara, asi mamwe macompanies akanga asiri kunge achikomplya zvakazoita kuti Tuli Ncube va-apply ma-aggressive measures ayo asingagone kunge achitizika kuburikidza nekuti mari iyi yava kudeductwa kuburikidza nebhengi rako. Every transaction yauchaita bhengi rako riri kugara rabata mari ichazenge ichirimitwa kuZimbabwe Revenue Authority ZIMRA pasi pemutemo weFinance Act wegore ra2026 apo hurumende iri kubata withholding tax ye15% kumacompanies ekunze ma-foreign digital payments, foreign digital companies ayo ari provider ma-services munyika yeZimbabwe, asi vachinzi vakanga vasiri kunge vachibhadhara kureva kuti wava kubhadhara mutero zvichienderana nevalue yezvinhu zvauri kuwana yezvinhu zvauri kuda. Ndo mashoko mureZimbabwe aita kuti vanhu vakawanda padandemutande vange vachichema zvikuru negurukota rinoona nezvekufambiswa kwemari munyika pamwe chete nemutungamiriri webato reZANU-PF. Pari zvino zviri kutaurwa izvo kuti mabanks pamwe chete nema-mobile money operators like EcoCash Mari One Money ndivo vava ma-tax collection agency vava kutora mari vachimiririra hurumende yenyika yeZimbabwe, asi mari iyi iri kudeductwa kubva muaccount yako, kubva mutransaction yose yauchaita online, kureva kuti pari zvino when you pay for Starlink subscription wava kubhadhara mari, wava kubatirwa 15% withholding tax. When you buy a domain name or you want to pay for a Google workspace account, wava kufanirwa kunge legally bhengi rako riri kufanirwa kunge richibata 15% of the payment inozorimitwa kuZIMRA Zimbabwe Revenue Authority. Pari zvino zviri kutaridzawo kuti mabanks haana kumirawo nekuda kwekuti akaadjusta mafees avo from 1% to 2.2% effective 5 January patransaction yega yauchaita uchishandisa Visa point of sale kana e-commerce increase from 1% to 2.2%. Zvoreva kuti kurikitwa kaviri, kurakashwa kaviri, kubatirwa 15% yemutero wakatsekera, kotiwo bhengi rokubatiravo 2.2% nekuda kwekuti raita middleman rakumiririra pakukufambisira zvakanaka mari yako. Izvo zvaita kuti vanhu vakawanda vange vachichema nekuda kwezvaitwa nehurumende yakwidza mutero pamwe chete nemabhengi akwidzawo maservices avari kuprovida kuvanhu vakawanda. Ndo mashoko, ndo mamiriro akaita nyika yedu mureZimbabwe. Vanhu vemunyika yeZimbabwe vanga vachigara vachichema nenyaya yekuti mutero wemunyika ino wakanyanyisa zvikuru. Ndaona pane mumwe ashare screenshot online transaction yanga achiita achida kutenga Starlink, atumirwa message yabuda ichitaura kuti mutero uri kubatwa uyu wakanyanyisa zvikuru. Zvoreva izvo kuti hazvina kumira zvakanaka. Ndo mashoko atanga takabata mureZimbabwe anasuno pano paMbire TV. Kune vashanyake kutanga musakanganwa kutsigira kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti poga poga patunane navo munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe.